Akasvika kuvillage kusangura mama akadarika nemurodi ndiri munhu ndobva nditi akoma kwire zvipo ndikati zuva nziri kutsvagawo mbudzi shamwari usatengesa mbudzi ndakambudzi nezvakadini dzandinadzo dzine vanhu dzawo right ndobva adarika paaenda nguva ndobva azodzoka anga ati munhu wanga anainirwa nepamba zvikanzi atasvikawo ndobva ndabuda panze ndibva kwanza akoma kwire sei usina kutaura kuti kutengesa mombe kuti ndinombozvifungidza kuti ungade mombe sezvo ngandibvudza zvembudzi panzaya mombe uzvikuira ndikati ini mombe yandinayo panapa ita 300 kana uchikwanisa ndine tsiro mombe yandikutengesa panapa zvikanzi handituneyoenda kudana mombe yandikutengesa tu handisokwanisa kuwedza kana kutapudza nokuti ini ndatochaji dzikatotapudza udhara kanzi uraitai mombe ndaidasidaii asi mombe ndinoda kutenga zvipamutemo zvinozivikanwa nepolisi bhozi ndikamboshungurudzwa nekutengesa nyama isiri pamutemo kati izvo zvakanaka pana chakaita asi wenikadhi rangu rakasviba roda kutanga rambogadzirisa ndikapedzwa kubhadhira mutero kudhara zvakare kudhibha dzisi kuenda panzai hazvinetse chindipa kadhi rangu vet officer ndizozivana naye ndinotaura naye ndobva ndamapa kadhi rangu kubva aenda zvishowa wakasvika wakataurirana vaagadzisa bhuku ndobva abhadhara mutero wemombe nhatu ndobva adzoka nebhuku riri zvikanzi bhuku raita ndiro riri rataiwa waita zvakanaka zvikanzi zvino zvandakuchiita inini ndakuchidzokera kumba kumadzamai mangwana kuya nepolisi iyo kunopinda rataiwa hakuna chaita ndobva aenda mangwana ati ndibvaya nepolisi akandifonera tinoti zvanzi taakuya tinunzi fana kutsvaga witness kubva ndaenda pamuvakidzana wanga ati panext day ndikati uya kubva auya polisi ndobva yazvikanzi mombe uneiziva zvanzi azvishuwa ndeiziva ndekudaro ndobva asaini zvikanzi right ini ndakudzokera pandiri kuya navet officer unotora wambe pandobva ndakubhadhira mari yako asi zvandiita ndezvekuti handisikwanisa kupa mari yako yese yakakwana ndichatanga kupa 180 ndizokupedzira 120 izvi ndichazviita kwamazuva maviri aiwa pana chakaipa inini ndichitengesa mombe ndaitengesera dambudziko kuti pange inini ndine urwere mukadzi wangu izvo zvahako kubva muzuva 24 December pamba ndiri kugara nevana vaviri vasikana mudiki aita 33 mukuru aita form 2 kutengesa mombe chaiva chinangwa choda kurapisa murwere zvakare nokuwanawo kamari kokuti ndibatsirike pafodya zvese izvo ndingamutsanangurira sicho chinengupa kwanga andiisa munei ndikamutsanangurira zvikanzi azvishuwa makuti ndazvinzwisisa aenda mangwana acho akuda kuti auye ndopafonera zvikanzi amakwiri mari anga yachifanira kuti ndiye kuzokupa 180 anda andikakupromisa so patizvo zviyatorwa nemumwe wangu aenda kunohodha saka zvandakuita ndezvokuti ini ndakuya zvakadini ndiuye kunotora mombe mari yako ndinokupa ndobva ndatorwa kudhauta asi nedambudziko randava ndinaro mombe ndikaishapa zita kwemasvondo mairi isingawani zvakakutora saka paakauya ndikatoti mwari kudzwai nedambudziko randava ndinaro bhaya ndamuwana zvokuti handinokutarisira kuti anganditambudze kusvika paizvozvi ndobva ndamuti uya tore mombe ndobva auya nevanhu vakauya navo mombe ndobva wauraya ndobva watakura nayo ndobva ati right zvondochita mangwana ndinouya nemari yako kana kuti no iwe wochiuya kumadzamai wotora mari yako ndinokubvisira female yokufamba kwanenguva yacho yataiwa kunaaaaa kubva musi wa 14 February ndakamufambira zvimasvondo 3 dzimwe nguva ndichienda kairi pazuva kusiri kuti kwanga kuri mushusha kwambiri nasi ndichaindi panguva iyo ndikaenda kuseni yamanheru dzimwe nguva ndikaenda kuseni kuti tachingomisa pamwe ndichigara kana 4-5 hours ndi pamazuva 9 kusvikira pa $300 iye
ndobva kupolisi ndobva ndapira nyaya yangu kupolisi ndobva wamushenza uyu ndiwo akandipira imwe mari akatanga wandipa 140 ndikaenda kupolisi ndobva hanzi munemwe ndikaenda kunomupurisa kuclemo ndikati mari handisati ndapiwa pamunda mukati zvikanzenda unomushenza ndobva namushenza ndobva awenda zvikanzi kuye munemwe hausitobhatira baba wamari yavo zvikanzi handisati zvikanzi hazvisi iyoyo pababa wamari yavo unovaparine zvikanzi akawai mangwanana nai zvikanzi baba mazvinzi hanzi mangwanana nai nemunotora mari yedu ataiwa hapana chakaita ndobva ndadzokera ku mangwana chikua ndobva akaenda kupolisi akabata $140 ndobva atambisa polisi mupurisa ndobva andipa mari iyoyo zvikanzi baba tambire mari iyo yandiri kupa tambira ndobva ndatambira zvikanzi iyo munemwe inaotsvaga $10 mari isvike at least ikasvika kana pahafu zviri nani ndobva aenda bva akutendera ndobva aza ne$10 ndobva asvika pa$150 zvikatiti saka imwe mari yacho uchapedzisa rini zvikanzi ndikupedzisa chitatu ipapo yanga iri mandi zvikanzi haimwe mari ndinovapa chitatu sezvakakwana kana zvapera plus 8 ngazopiwa 80 futi 8 izvi zvese zvakaitikira kupolisi 8 plus 150 yabaita 130 ndobva kwasara 230 ndobva kwasara 70 saka paakataura kuti ndinovapa chitatu nekuti tambudza kwaita nokumufambira ndikati munemwe tikadarika chitatu usina ndipa mari yangu iyoyo mari inofanira kubereka ne20 zvikanzi hapana chakaita ndikati kumbira chinyoresi nokunyorera ndikabvunza kunyorera ndobva anyora ndakapa mupurisa saka tikuti isisi 230 ndo yakabhadhara pa300 yabuda ine 30 70 chekubwereka chiperi 70 plus 20 saka 70 ndiyakuzonzi plus 20 but plus 20 ndobaita 9 plus transport kufamba kwandaita everyday ndichitenga petro yangu ndichimufambira panguva yese yainditobia ndikashandisa petro inosvika pa8 liters pamasvondo matatu iwayo saka yese ndobaibvazita kuti idzoke pa156 plus yedara zvese zvindo zvatadiswe pa156 ndizvozvo wazvinzwa here zvataura idara ikweka kutanga musori mataura ndakaita mamukuru vakanditi makausire sakaisasa 156 mari yemunhu 45 yedare aiva iva yega ndokutaura zviri pachena zviripo maitsira zvakaita saka chandikutaura chekuti pamakuvire kwandakaita $70 ndofunga changamiro imndiri mwana wame mukani ndakashinda namai tikawaendera pari ndakasumudzira tekawe ndakatanga kuita maamai havana kuziva kuti semwana ndakataura nababa kuti tekawe ndofunga nachangamire sekuru vakambosvika ndikawabatikira vakadova ndichishanda asi amai vakati mai mwoyo wako vakandiwarwadza ndakabhadha zviro zvomashorisa mwazi semwana asi kubhadhira kwaenda havaizviona kuti mwana ndokushanda sei zvakandipa kuti $70 zisamuti panguva iyoyo ndimai asi zvakandipa kubhadha uzvinda zvazvakutaura kuti zvakonzeswa nama yako kuti azomupa mari yake uirana unosvika chakairwa ndinacho une mari $70 zvese zvawauka kuti zvasvika pa150 uirana paiuye baba ndiyavachangamira ndiyavapa $2 zefiyo ndati zvikuirana here kuira zvinowirirana asi kurati zvikuirana pakuti unofanira kuva pa156 changaminombera zvakaita chani kushanda kuchanisi kushanda ndakatozowana kurati zvikuirana here yataura noyo kuti une chikwereti cha156 zviri kuwirirana semataura rokuti handingarambe ndozviripo kurati 156 ndo handingarambe asi kwechana ndina chandichinaito chandokwanisa kubhadhika nguva inei izvo zvandirambe asi 156 ubhadhara changamireka ndakaona pandakushanda ndabva pana mai ndakaenda panext pandakushandira indira mubvunza kuti ubhadhara rini
unoshanda baba ndogona kuvaka $30 every 4 days mundivaidirawo because nishushina ndipandikandakabhadhara rent ye$70 pandakakuvasamu ari katokutauri kwataura zvakanaka sei every 4 days unokwanisa kuva $30 isusu every court yega yega tikakunyatsotsvanga wazvinzwa every court yega yega tosangana musi wa 2 tweeks dzatakupa dzakawandisa wanzwa patweeks pega pega tweeks dzatiri kutanga unobhadhara $70 wazvinzwa next court when musi wa 2 yani $70 nyaya court yani $70 zvikatapedza vanhu vakutadzira tawedzera mazuva iwoyo kutora mari yekuba zvaunozoita manje unoisisa ka-allowance uye hauye musi wa 2 wanzwa unogara kuri zvinokosta unoona kizi tokisitodouya kunokuvatora mari yako taurira iwoya musi wa 2 usatumire munhu yana mafeva tapedza wafara unondiziva